Chida kutendai murezi mabwe nekuda kwesupport ya mnoti pa pano pa Saint TV abasa chenda mberi nasi tikatirega timbodzoka tizomboona zvakare baba Mr. Chirenje. Baba makasimba here? Tinofara Saint TV. Ndinoramba nichikutendai mufungi munoramba ndichipukuta misodzi. Aiwa tinotenda. Pamunosvika misodzi inombo tinombodzikama. Ah tinotenda Mwari zvakanyanya. Senda handudzikama. Aiwa. Kana mai ndinodzikama. Aiwa tinotenda. Yeah. Dambudziko kana richinge rawira umwe wedu. Dambudziko ratowira tese. Yes. Ndosaka tisingagone kuti tinge tinongofuratira twataenda zvachese. Yes. Ehe. So tichida kutenda kuti nyaya iri kutenderera. Aiwa chiri kutenderera. Kunzwikwa. Chirikupisa. Aiwa murikupisa ma street. Murikupisa ma street. Just in brief, nekuda kwa umwe munhu pamatanga kutongotiona izvezvi. Just in brief muchikatakata zvino. Kuitira kuti azonotsvaga video chairo ratakaita tese. Mungada kungozivisa umwe munhu kuti dambudziko rakatiwira. Idambudziko reira zvoita kuti tinge tichinogara panze. Idambudziko re mufundisi. Alright. Anonzi Chipunza. Alright. Oliver. Ndiye aisa dambudziko. Alright. Kuti dai paakatona chivaka zvaari kuclaima kuti land ndiyake. Akanditi no Mr. Chirenje mirai land ndiyangu. Ndingada ndisina kuvaka. Ndisina kupinda mudambudziko iroro. But because wo imhuri yematsotsi. Alright. Akandimirira kuti nditange ndapedza kuvaka. Ndapedza kuvaka ozouya achinditi ndipangu. Asi muchiriwe kamakore mashomana ana tine mwana wake futi akaita imwe scandal futi. Alright. Imwe futi irikutwa na baba wache. Zvireva kuti zvo like father like son pangotinga blame mwana but iwo atifanira kublame mwana because chiri muropa. Alright. Saka ndimufundisi bishop Chipunza vandisvitsa pano kuti nditambudzike. Matambudziko ose andinawo ose nda Chipunza. Otherwise dai vanga vakandimisa. Zvino iwo vanobva vati ndaifunga kuti mwana wesangano ari kundivakira kuzondi surprise. Mwana wesangano asina kupa ma drawings plan. Mwana wesangano asina kuya kwauri akati baba ndoda kuvaka. Mwana wesangano asina kuraidza kuti iyi ndiyo stand yangu. Saka munoona ndo chitsotsi chatisvitsa pano. It's unfortunate kuti chitsotsi chachene what we call daylight robbery yavari kuita it's being supported nevana vechurch. And muri kuona kuti nhasi Friday. Mangwana Saturday. Sunday vanenge vari papulpit. Sunday vanenge vari papulpit nezuro mumwe mwana akabva pa pano pa construction house pavava. Akauya musudzi achichema so. Achiti handisina mbona zvakadaro. Saka ndi bishop. Ndoda kuti nditende vari kuramba vachitibatsira. You know wakaona unoshare naye. Unotaura naye nokuya kwenyu asi mandona ndakarara mba. Muri kupisa. Kurara kwana ndakaita uko hakusi kurara kurugare unenge uchifunga kuti mangwana zvichave chamira zvakaita se zvino wakauya wazviwa ndimutsa ndakuenda pamuti pane vamwe vanhapo ndofurwa nemhepo zviri nani zvinoita zvakaita hai nguva chete tinotenda kuti dambudziko rakadai richasvika pamwangumo nekuti aiwa pane chisingaperi hadzi chisingaperi chinoshura ende ivo vanofanira kuziva kuti history written in blood cannot be erased by an ink. Chinyora ichi chinonyora zveshuwa. Majaji vakanyora zvavakanyora. But it doesn't rub kuti ndini ndakavaka imba ipi. Whatever decision they give, it doesn't say andisiri ndakavaka imba ipi. It's my house. And it ends there. Alright, saka pabva paitawo vamwewo. Vanzwa dzivenyu vakaona video ratakaita vanonzi maitako ungu vakati ndine pashomawo pandinapo $50 ichi torai munodi munosvitsa hanzvadzi yangu nemurora Jesus. Vawanewo zvekudi zvekubata vati hazvina kuwanda zvazvo asi munombowanawo zvekudi pekutangira so ndoo mari inoyi yavatitumira isitangotiregai titore timhanye tibeta kusvitsa uri messenger chete unfortunately handina chandinokupa yabva kuna hanzvadzi yangu ndoda kukutendai isisi hanzvadzi maitako madhora enyu makumi mashanu
asvika. So ndakuita ka ndakutoimhanyisa ku fees. Alright. Ku balance yevana. Ndiva ndangoimhanyisa ku fees yakadaro. Asi kana manovaona in person. Munovataura kuti izvo zvanzi navanzva dzivenyu. Mwari vakukomborerei. Izvi zvakanaka izvi pane kuti vange vachipa bishop kuti awane kundirwisisa. Izvi zvakanaka vachengeta vana. Vana vakuenda kuchikoro. Aiwa tinotenda Mwari. Tinotenda Mwari. Paunodzoka zvakare unondoona ndine invoice ye $50 iyo kuchikoro. No problem. Yes. No problem. Yeah. Tinoda kutenda dambudziko kana rawira umwe wedu sezvandogara nichitaura. Dambudziko redu tese tigone kuignore kuti kune vana vada kutoenda kuchikoro. Fees koto rine chikwereti sezvamurudza kuti vakutonokava. Vano vachona vanodawo kakudya pavari kuenda kuchikoro. Vanodawo zvakasiyana siyana. So kune vanenge vachida kunge vari vanobatsirana nababa vachirenje. Namba ndodzi dzepascreen. Munovabata direct kana muri muHarare kana muri kuda madetails avo unogona kuvatumira kuti dambudziko iri rireruke vasazofunga kuti zvino mangwana zvichazovei. Kusvikange zvanaka kusvika hondo yavari yapera nekuti hapana chisingaperi. Chikasapera hanzi chinotoshura. Nechikonzero chekuti nerimwe ramazuva zvichapera. Pari zvino mvura ichinaya sezvairi kuita ngati vafukidzireiwo tiite kuti vasanaiwa pamwe kuchete nevana. Tivaite kuti vange vari vanowana zvikwanisirwa zvekuti upenyu hurambe huchipfuurira mberi. Aiwa fomango saint. Yes. Na baba. Yes. Miss Chirenje, for now, yes. Tichiti, God bless you and much love. Thank you. Yeah, to not end. Yes.